About today on our Facebook page, and you can also listen online on www.capitalfm.co.zw. Frequency 100.4 FM, Buru.4. We have Evangelist Trymore Mupariga as always. Good morning to you, Evangelist. How are you? Good morning to my Kumatina. How are you? I'm excellent. How was your weekend? Ndainge posted. Yeah, a lot of things do happen in life where you do something and people start criticizing you, and people find it so hard to deal with that, find it so hard how to handle it, find it so hard how to pull through over criticism. Take us through on how we can deal with criticism. Thank you so much. Good morning to you, Zimbabwe. Right, on this subject yecriticism, munhu chaanofanirwa kuunderstanda chekutanga ndeyekuti vanokukriticize variko, whether you are doing good or you are doing bad, whether you are successful or not. So kucriticizwa kune macategories akasiyana. Yekutanga ndingati inonzi constructive criticism, yekuti vanhu ava vanokuda, havadi kukurega kuchirasika. They will criticize you, but mucriticism yavo mune love. That love inoita kuti vakupe advice kuti aiwa, apa munin'ina haudai, unodai, aiwa, apa mukoma hamudai. Ukaona mune karespect neadvice, ndo constructive criticism, nokuti vanhu ava vanokuda. Nokuti there are times yekuti ukawana vanhu vakakuda vakashaya that kacritic mind kekungokuti apa, apa, apa wapotsa, apa, apa wapotsa, unorasika in the name yekuti vanondida, vanondifarira. So vanhu vanokuda, open a door, allow them to criticize you. Uri kutoziva kuti vanondida, saka pawavhura door rekuti vakucriticize, unoziva kuti they want the best from you. Saka vari kutaura zvinokuvaka, zviri constructive, vachikuonesa. Hakuna munhu anokuda anokucriticiza okusiya wakadaro asina kukupa advice. Anokuudza kuti apa wapotsa, but dai wadai, apa wapotsa, dai wadai. So kune criticism iri constructive, iri healthy, yakanaka, inoita kuti uachieve magoals ako. But kune imwe now ine hate, ine hatred, ine ruvengo, zvekuti they will criticize you whether you are doing good, whether uri successful, uri kutoita chinhu chakanaka, but nokuti havakufarire. That category, that realm yecriticism iyoyo, gara waiziva kuti vanhu vasingakude variko, vasingakufarire variko. So they take opportunity yekukucriticiza vachitaura zvavanoda. Iyoyo dimension, whether you like it or not, mulife iri real, kune vasingakufarire. They will always criticize you, and the criticism yavo, kuti uzive kuti havakufarire, haina love, haina respect. Criticism iri constructive ine love nerespect. They honor you, they respect you, they advise you in a way yekuti unonzwa kuti vanhu vanondida, wozvigamuchira. But vanokuvenga, hate irimo ndeyekuti vanotokutuka. Ah, ndakanzwa mumwe achiwanzira munhu kuchechi kuti ah, hairstyle yemunhu rinenge dendere reshiri. Ko kumuudza kuti gadzira zvakadai, itawo, itawo zvakadai, asikana, kana kuti kumupa imwe weave yauinayo. But kune imwe hate yekungoti kungotuka zvakadaro munhu achienda. Izvozvo zviriko nokuti vanokuvenga variko. I always tell people kuti ukaona usingasangani nasatani, hazvireva kuti uri kunyanyonamata stereki, zvingangoreva kuti muri kuenda same direction, because mukangoenda direction iri opposite, you meet pane pamunotosangana. So gamuchira izvozvo kuti vasingakude variko, and they will take time yekutokukriticiza. Criticism yavo kutaridza kuti havakude inotuka. Kutuka, one of the signs, kushaya kukupawo a way yekuti zvinoitwa so, kukunyima advice, vangokukriticiza, isign yekuti they hate you. Havana chakanaka chavanoda, chavanotarisira kuti chibude mauri. Mubhaibheri, Nehemiah chapter 4, kune nyaya yaSanballat naTobia. Nehemiah adzoka kuzovaka rusvingo rweJerusarema, vakamukriticiza. They were not happy about him. Kureva kuti kune vanokukriticiza when you start to do things. Ndakati mulife ukasada kukriticizwa, don't do anything. Ukasada vanhu vanokupikisa, don't do anything, ingogara. But uchazodiscover kuti kuri mukugara kune vanhu vanotozokukriticiza futi. Sa unongosarudza side rekucriticizwa uri, whether uri kuita chinhu kana kuti hauna chauri kuita, people will always criticize you. There's another dimension yecriticism yekuti iri self, ndeyekuti ndiwe iwewe unozvipikisa wega. You attack yourself. Kana Bhaibheri ichidida mumwe wako sekuzvida kwaunoita, you must develop a room yekuti, let's say wapinda mumba pamira, wazvitarisa, motivate yourself, don't criticize yourself. Kana iri criticism, unoona Unozviudza kuti iwewe usaite izvi, iwe usaite izvi, nhasi ita zvakati. Learn kuti developa self criticism iri constructive, yekuzviudza wega nekumbozvitsura vanhu vasati vakutsura. Wega imboona kuti apa ndakanya, apa ndamix up, I need to improve, I need to do this. So nhau yecriticism iriko yekuti iwe ukasagona kuhandla chete, ndo pane nyaya. Wese ari successful today pane paakapikiswa. Chaakagona kungohandla kuti iyi criticism ndeyemahaters, iyi criticism ndeyevanhu vanondida vari constructive. Nekuda kwokuti ukasadifferentiata zvinhu izvozvo, there are times yekuti unofungidzwa kuti munhu wese anokuvenga pari kukucriticiza, yet some, they criticize you for your good, for the better. Saka ukagona kungoisa madifferences iwayo kuti ava ava vanondivenga, ava vanondida, ava zvavataura zviri right, regai ndishande nazvo. Nekuda kwokuti ukashaya nokucriticiza, success yako inonetsa kubata, nokuti zvitori designed by God. Ukaona kuti plan yaMwari yekuti Jesu auye kuzotifira pacross yaitoda somebody within the team yemadisciples to stand against Jesus. Aitotevera Jesu, Judas, but kuti basa repamuchinjikwa riitike, Judas was part of the people akashandiswa kuti agone kuti kubetraya Jesus. So there are times yekuti betrayal, criticism zviriko for your better, for your good. Nhamo yatiinayo ndeyekungoti pese pawapikiswa unobva watoregera kuita zvauri kuita, nekuda kwokuti hausi kuisa mumacategories kuti ava ndipikisa vari kuda here kuti nokuti kune mwana kuti asiya hauna zvauri kugona, una chaunoziva, yet kune mumwe anouya achiti wapotsa apa, ita so. So ukangoisa macategory ekuti iyi criticism ndeyekuvengwa, iyi criticism ndeyekudiwa, criticism yekudiwa inoshandika nayo, yekuvengwa unodzidza kubva pairi, nokuti even anokuvenga, mukukuvenga kwake sometimes anogona kunge achitaura chokwadi. Saka iwe ugone kutora the part ine chokwadi, wobvisa pane ruvengo. Wese anokuvenga, paanokukriticiza, ane kamwe kachokwadi karipo kaunofanirwa kupika, kaunotora woshanda nako. Nekuda kwekuti ukasashanda nekachokwadi kemunhu anokuvenga, nokuti vanokuvenga vane zvimwe zvavanotoona, but nekuti vanokuvenga vanongozvibatanidza mukuvagone kuzviseparata. So iwe iyi, but izvi zvaataura futi ndinozviita and hazvisi right. So gona kusarudza, gona kutora chakanaka mune chese chakaipa. So hate criticism yekuvengwa, nyangwe iriko, nyangwe yakaipa, ine katruth kari hidden inside. Pamwe pacho gona kutoziva kuti izvi zvese zvaataura ndezvekunyepa, but izvi ndinenge ndinozviita, I need to improve on this. So istrategy yaMwari, iplani yaMwari kuti mukuvengwa kwako gona kupika chakanaka, ugone kushanda nacho, uve successful. Mubible Paul akambocriticiza Peter on Galatians chapter 2. Criticism yake ndeyekuda kuti basa raMwari rifambe zvakanaka, rifambire mberi, Peter arege kuita maerrors ake. But haunzwe Paul achituka Peter, unonzwa Paul achidzora Peter with love, achiunderstanda kuti nyangwe apotsa apa, but he is still anointed and appointed by God, he is still an apostle. So imwe danger yatinayo ndekuti, for example, yaipreacher mumwe munobva yaita unambodanwa, yeti Mwari vakatokudana, wapotsa zvawataura, wakanganisa, maybe wamisquota verse, but munhu ane achiti mazvona haagoni kuparidza kana mavhesi haazive. But zviriko, slip of a tongue, you can misquote verse, wotaura vhesi risiriro. Maybe ruda Second Samuel chapter 2, wobva wati First Samuel chapter 2. Vanobva vati mazvona azive Bhaibheri zvachose. Unoriziva, but maerror iwayo ariko. So haugoni kuregera kuparidza because kuti ndamisquota vhesi. Ah, zviriko izvozvo. Saka vanhu vanokuvenga manje, pawangomisquota, pangoita slip of a tongue, ende imwe dambudziko ratiinaro, waita slip of a tongue, vanhu vakuquota zvisirizvo ipapo kuti haugona, hauna chaunoziva. Instead yekuti uchicorrecta nyaya yacho, kana une usina wisdom, you try to justify kuti aiwa, zviri right, he pakazodai, pakazodai. Ah, don't quote chinhu chakaipa nekuda kwekuti wacriticizwa, saka uda kuprova a point kumahaters ako. Mahaters ariko, they are real, but there are times yekuti your hater ane chinhu chaari kutaura chaunofanira kushanda nacho. Mukuvenga anokutuka kuti hauri gava remunhu, hauna chaunoziva, apa wakadai, wakadai, zvawakadaro zvechokwadi, pamwe wakatadza, but hausi gava. So bvisa part yekutukwa, utore. So hater wako ane a role to play, ane zvaanototaura zviri prophetic zvakakunakira. Vanokuvenga. Mozisi adanwa naMwari ari muEgypt, vanhu vairovana, apedza kubata fight yavakazoda kubata imwe, ndokubva anzi nemumwe wacho, "Ndiani akakuita mutungamiriri? Ndiani akakuita mambo pakati pedu?" Yet it was prophetic, anga akatoitwa mutungamiriri naMwari. So there are times yekuti kune vanokuvenga. Bvisa part yekutukwa, ushande nezvimwe zvaakutukira, kuti ichokwadi here kana kuti hazvisi, nekuda kwekuti maenemies sometimes ndo mamouthpiece aMwari kushepa destiny yako. Maenemies, ukatarisa Joseph, vakoma pavakamuvenga, that was the turning point yecalling yake kuti agone kutengeswa kuenda kuEgypt. Joseph paakapomerwa mhosva namai Potifa, ndo yaitova a way yekuti agone kunosangana nemunhu akazomentiona zita rake pamberi paFaro. So mahaters, macritics ariko vanokuva, but gona kuzviisa mumacategories, woshanda nazvo. Usangoti kana vati hapana chaunoziva, uri zinguruve remunhu, zimhino rako, hauna chaunogona, wobva ungoti, "Saka kana ndanzi ndiri nguruve, ndiri zimhino, handichada kuita zvinhu izvi because ndinovengwa nevanhu." Vakakuvenga, vakakuvenga, ukaregedza kuita, ndiwe unoluza. The best way to answer back to your critics, be successful. There are times yekuti vanhu vari kuvenga the style yauri kuita chinhu, kwete chinhu chauri kuita. I've seen people vanocriticize vamwe kuti aa, anoparidza achisvetuka, anoparidza achitaura izvi, anoparidza achitaura izvi. Ari kutobuda pachena kuti uri kutoparidza, but uri kusvetuka. Saka chaavenga kusvetuka. Sa iwe unyatsona kusvetuka istyle, haisi message. So there are times yekuti people will hate the style, but vachitoziva kuti what you are saying is the truth, or people who just hate you. Kune macritics, kune vamwe vane tribalism, vanongokuvengerawo kuti maybe uri muNdevere, uri muShona, uri murungu, uri munhu mutema. Zviriko zvekuvengwa nerace yako nechii nechii, but the truth of the matter, gona kungobvisa kuti apa ndavengerwa rudzi rwangu, but chandiri kuita chakanaka. Apa ndavengerwa kumusha kwandinobva, but chandiri kuita chakanaka. So ukagona kupatsanura izvozvo, you continue. Why? Nekuda kwokuti dzimwe nguva vari kucriticiza havadi kuti urambe uchiita chinhu. Mukoma Tinashe, kuenda kutaundi tibva panapa, tinoshandisa road Samuel Mazoro dzekupinda mutauni, but zvinoita futi kuenda kutauni uchienda nekuChitungwiza, wotoenda kuMbudzi uku, wonotena woenda kuChitungwiza. So there are many ways to get into town, but kune anogona kusafarira road yekuChitungwiza, otanga kutocriticiza kuti azive road, anoswera achitenderera achidai, but hausvike here? Unosvika. Saka style can differ, maitiro atinoita zvinhu can differ. Kune vanhu vanogona kuvenga style, but what you are doing vachichida. So in life gona kuziva, isa gona kuisa kadifference kaka kuti uyu ari kundicriticiza not kuti zvandaita zvakaipa, but ari kundicriticiza nokuti style yandaita haifarire. So style does not matter, destiny matters. The road does not matter, destiny matters. Kana ndichitoenda kutown, ndikatendera nekuBudiriro, kutown ndosvika chete. Saka munhu asiri kufarira road yandiri kushandisa haisi nyaya. Gona kugona kuzvipatsanura zvinhu izvozvo. So the same people in life, nzwa chinhu ichi, the same people vanoti mwana asingachemi anofira mubereko, ndo vanotiwo kunyarara kunokunda zvese. Chagona kuziva chekushanda nacho. Panoti panoda kunyararwa, pane panoda kuchema, nokuti paunochema vanobva vati, "Aiwa, nyarara, kunyarara kunokunda zvese." Gona kuziva kuti vari kutaura zvinhu zvi pawrong time, nekuda kuti pane nguva yekuti ndikasachema ndinofa. Apa ndikachema ndinogona kutonzwikwa ndikaurayiwa. Apa panoda kunyarara. So gona kubhalansisa my sayings nephilosophy dzevanhu nevanhu vanokucriticiza. Vanongokuvenga variko vanhu. Kana vasingade Mwari, watimo munhu. Kana vanhu vakavenga Jesu, watimo iwewe. Kana vanhu vachivenga chinhu chakanaka, watimo iwewe une chauri kuita. So mulife gona kungoti criticism iriko, but ndaakushanda nezvizvizvi. Inzwaika, moto unobika sadza ndo moto unopisa sadza ukarisiya ipapo. Kuna chinongodiwa icontrol, timing. Ukangosiya poto pamoto, sadza rinotsva, but ukada kubika sadza, isa pamoto. Then you deal with time. So there are things yekuti you are doing good, but itime yauri kutadza kuunderstanda. I remember one day tatiri mukombi tichiuya kutown, handichaziva gore racho, but ndo mazuva aitanga tanga Jah Prayzah. So pane song yaakamboimba yainzi, "Baba hanzi mai tiregererei, tadzoka." Tatiri kushopa Jah Prayzah chichichi. Vanhu mukombi ndokubva vatanga kuseka. So hanzi vai maimbiro akuita kamufana shuwa, vanhu vangaiti pfungwe kushow yake indaisha zvokuimba. So ndo vanhu here vangaende vanhu unoswera ikoko? Takaseka, takaseka, handaimuziva, but look at him now. Look at him now. Akakontinya. Hazvireva kuti zvaitaurwa mukombi akazvinzwa, but kune vanhu vakatonzombudza mamwe mashoko, nokuti munhu anogara musociety nevanhu. Like today we are living in a day yesocial media. People will criticize you. Some will criticize you for no reason. just for the sake of criticizing. So gona kungoziva kuti kupikisa hake, but haana chaanoziva, nokuti kana acriticize, chii chaari kutaura chiri constructive, chiri better, chiri nani? Chiripo hapana. Zvoreva kuti kune vamwe vanongocriticiza for the sake of criticizing. Haadi kungobvuma zvinhu zviripo, ane mweya wenharo. Kune mweya wenharo wekungoramba kuti aiwa, haagone, haagone. Anogona ndiani? Iwe unozvigona here? Maanswers iwayo haana, but nyaya ndeyekungoti haana chaanoziva, haana chaanogona, for the sake of criticizing. Isu tinosapota bhora, ndiri muDimbare. Unonyatsoonzwa timu rekwedu dzimwe nguva havadi Bosso, havadi Highlanders zvachose, even iri patop peleague. So vanenge vachiti haigone, haigone, hamarefri haigone, haigone, advantage yekuBulawayo. Mweya wekungotiwa haisi yedu, but vari kutogona zvinhu zviri kutoita. So there are times yekuti people will just criticize because they don't like Highlanders, but is still on top. Uchiivenga kudaro, iri pamusoro ende iri kupfuurira mberi. So there are times yekuti mature mukukriticiza kwako. Usangopikisa for the sake of, no. Mukupikisa usina a reason iri tangible, unopedzisira watadza kudzidza kumunhu ari kugona chinhu nokuti haumufarire. Tine vanhu vatinocriticiza vari successful, and hatimbofa takava successful, because kuti ugova successful, wapedza kucriticiza, imbonyatsoanalyza kuti but chaari kuita ndizvo, munhu ari kutobudirira kauyu. Pese pane success pane kuvengwa, pese pane kubudirira pane kuvengwa. Amen. So ukasagamuchira criticism, hauna kwaunoenda. Criticism itori sign yekuti you are doing something and you are going somewhere, and there are people who do not like you. Zviriko, zviri real, vasingakude variko. Musikana wausiri kuda iweyo anoroorwa chete. Musikana waunoti haana kunaka anoroorwa chete. Kuna akatoitirwa mushe naye. So there are times yekuti ndavengwa nevazhinji. Vazhinji havasi vese. All does not mean all. Zvoreva kuti variko, there is a percentage yevanhu vanogona kugamuchira. Problem ndeyekuti uri kungoda kunzwa the voice yevanhu vanokukriticiza. So mawrong voices, vanhu vanokukriticiza variko, but nyaya ndeyekuti iwewo focus yako, kana wakanzwa izwi, Mwari vakataura mauri, une vision, mamwe mazwi haana nyaya. Amen. Ukangonzwa izwi chete, mamwe mazwi evanhu haana nyaya. So but chimwe chinogona kudiscourage vanhu pacriticism, vanhu vanokupa manickname. Nickname inokurova zvokuti ukasagona kuhandla nickname yako yehatred, unogona kutogara pasi ukasiyana nazvo. Why? Because kune manickname anorwadza. There is a guy, vamwe sekuru vangu, so vaingorora rora kumusha. Saka mbuya vaipopota vaitonudza kuti uri kuona sekuru apa, ava ndovana Mukumba Brothers, vanongokumba, ndovana Club Matute, vanongotuta. Sekuru vakapiwa mazita, so vatonzi Club Matute kumusha uko. Kuti anongotuta, anongokumba, ndiMukumba Brothers. But inyaya yekuti kune vasingafaririwo zvauri kuita. So there are times in life yekuti vanhu vanokupa nickname maringe kuti vakuvenga, havasi kukufarira. Ignore that nickname. Give yourself a new name. Inspire yourself, believe in yourself and do things. Vanotaura zvavanotaura, but nyaya hombe ndeyekuti iweyo unozvihandla sei. Criticism iriko, how to handle ndo pane secret. Wese ari successful, wese atinoyemura kwakabviwa kwacho nevaimukriticiza vacho, akasucceeda varipo. Why? Chaakagona kugona kuhandla, kuisa criticism macategories, kuti iyi criticism haisi constructive, ndeyemahaters, iyi criticism ndeyevanhu vanondida, varikuda kuti ndiite zvinhu zviri proper nenzira yakanaka, woshanda nezviripo. So vanokuvenga, they criticize you for your better. Vanokuvenga, they criticize you nokuti vanongokuvenga, but vanokuda, they criticize you for your better, kuti zviite so to improve mulife. Saka uchiona ukaenda kune imwe shop kana makampani, vanenge vakaisa bhuku rakanzi "Toda feedback" kana kuti "Your suggestion". Isu taita musikanzwa tai tikapinda kana muJoina City, Pick and Pay, suggestion bhuku riripo. Une bhebhi rawakapfimba imomo, rikakuramba, wainonyora mubhuku kuti haagone kusevha, haasi kubika zvakanaka, ari kushanda kukatari. But ndakashamisika kuti haasi kudzingwa basa sei. Ndakatozidiscover kuti havari mature. Kana vaisa bhuku iroro, harisi kuti zvavanyora ndo zvavanoshanda nazvo. They also analyze kuti ndati miri vakomana, vakomana varongopikisa musikana uyu, unozoona kuti haati muri kujamuka. Pane zvipo zvekutoti enda sha unonyora zvaunonyora to criticize a company, kana mafone number anonyorwa pamarori papa kuti "If my driving is bad, phone this number." Unofona, but unoona driver yanochemberera pakambani ipapo. Why? Because vanoziva kuti haungocriticizwa nokuti uri kutadza kudhiraivha. Pamwe pacho pawakatopinda basa iroro, kune vakakumakira basa iroro. Saka hapasi, saka vanhu, makambani anogona kuhandla. Criticism inonyorwa musuggestion box, pamwe pacho vanotoimprova. Vakaudzwa kuti mabhanzi amuri kubika haana kunaka, haana flour yakakwana, haana kuchi, they can improve. But zvine chekuita nevanhu vanotanga vazvianalyza. Why? Because vanounderstand the society yatiri, kuti you can just hate somebody for the sake of hating somebody. So criticism iyoyo ikanzwisiswa, ikashandwa nayo, success unoiwana. Nhamo ndeyekuti haudi kupikiswa, haudi kucriticizwa. You think you are always good. Munhu wese unoita error, munhu wese unokanganisa. Danger ndeyekuva surrounded by people who love you, but usina kuzovavhurira door to criticize you when you are wrong. Open a door, be humble enough, no matter how big you are, but siya kamwe karoom, especially vanhu vanounderstand that they love you is your family. Ini madhamu vakatanga kuti criticize pane imwe nyaya, chinhu one chandinoziva ndechekuti mumwe wangu anotoda the good from me. So criticism yefamily yako especially, they love you. Zvizive izvo zveimhuri yako, vanokuda. Havakucriticize for your downfall, they criticize you to improve. So vanhu vanokuda, criticism yavo igamuchire, vabvunze, tsvaga feedback. Hama dzangu, zvandiri kuita ndizvo here? Mastatement ari kutaura ndiwai? Izvi zvinovaka here izvi? Wakudza kuti aiwa, mapotsa apa neapa neapa, wozoziva futi. But mahaters, vanocriticiza for no reason, nekuti vakangokuvenga, variko. But nyange vanicriticiza, ndinobvisa pekutuka, because anokuvenga haangocriticiza chete. Ane samazwi anorwadza, anokutuka. Mukutuka unobvisa pekutukwa, wosiya zvaataura. I remember indakawana blessing, imwe favor, through somebody asingandifariri in mufield redu rechipastor. Akauya nemastatement ekuti auya agone kuparidza, is a motivational speaker. And somebody called me, ndokubva ati, "Ndakanzwa kuti uri motivational speaker." Ndikati, "Yes, ndiri." Ndokubva andishedza, ndikaenda kukambani kwavo, ndikamotivata, and I was paid. Chakaita kuti that title igone kundiunzira mari, somebody criticized me, but criticism yake was a doorway yekuti ndigone kubata dzimwe mari. Pane time yekuti vanhu vanokucriticiza, it's a prophetic message for your better. Don't just hate them. Bvisa pekutuka. Haagone kuparidza, azive kuparidza, anongomotivata. Is there anything wrong by motivating people? No. Bible harina motivation irimo. Kune scripture isingatauri zvekunamata, inongoti simbe, enda kumujuru onodzidza. Enda kumujuru, kwete kuchurch, kwete kuconference, kwete kufasting, kungoenda kunodzidza, kuti enda unowana encouragement, enda unomotivatwa nezviri kuitwa netunhu tudiki tumujuru turi kuvaka churu chakakura. So which means Bible rakaloda motivation. Saka pamwe pacho ndinekuti maybe that's the area of a calling yekuti you just motivate people. Pane maevangelist, they win souls. Pane mateachers, they teach. Macategories akawanda. So ukatukirwa kunzi uri kuita chinhu chiri mubhaibheri, hausi kutukwa. Somebody atoidentify your gift. And iwe uchibvisa paakutuka, chitora pemotivation and move on. You can make things happen in life. So criticism pane paine benefit kana une wisdom to handle it, nekuda kwekuti wese anokukriticiza pane kaelement of truth kaanotaura muhatred, dzimwe nguva kausiri kuona iwewe. Haizve, hapana zvauri kuita, hapana zvauri kuita hapa. Unenge comedian, you are not a preacher. Comedian hararamiri, comedian haisi profession. Kuda kuti, in other words, ari kutokuti you are too gifted uchiita izvi, but pane chimwe chatiri kuona mukutuka imomo. Vari kuidentifya, havasi kutombotuka chete, vari kuona mamwe magifts. To be a comedian itori career, motivational speaker career. So mukutukwa kwese, comedian, motivational speaker, they are speaking good things, they are speaking magifts, they are seeking better things. Saka criticism idzodzo unosvika paunonyemwerera kuti, "Asi Mwari makadyara zvakawanda mandiri. People are seeing a lot." Dzimwe nguva ine handisi kuzviona, ndiri kungofunga ndiri pastor, but in me muri loaded many gifts. So criticism iri constructive, criticism ine blessing kana waziva bedzi how to handle criticism. Kana wangoziva chete kuti ndinoigamuchira sei, ndinoshanda nayo sei, zvako zvaita. Hakuna asingacriticizwe. Munhu ari kuita the right thing ane vanhu vanoti hazvisi. Ari kuita the right thing, vanhu vanototi haana calling, haana kudanwa. Yet ukaita futi chiri nokuda kuninzwa, vanhu vasingakufarire vaise mucategory yekuti zviriko, ava vandifarira, kwete kuti you try to please them. No matter how hard you try, you never win their hearts. Kana Bosso ikatamba sei, haibati mwoyo wemunhu weDembare. Kana ikatamba sei, tinongozviti pamwe ndicoach ari, ndireferee ari kuwafefera. Why? Because ndakatoseta mind yangu kuti Dembare for life. So mulife mune vanhu vakaseta mind yavo yekuti handifarire munhu wekuRoma. Kana pastor wekuRoma fata akaparidza zvakanaka sei, zvinongonzi hama Roma ana zvavanoziva. Kana mupostori akaita chaka, kune hatred yemachechi yekuti no matter waparidza zvakadii, wataura zviri good, chechi yenyu yaita zvakati, kune munhu anotoita maseries yekutaura against your church. Like in our times kune vanhu vari kuita maseries talking about ZAOGA, havachataura Jesu zvachose. That sign of hatred iri pachena. Why? Nekuda kwekuti dai zviri constructive, aiwa, vaivatreata as brothers. Constructive criticism ine love, ine respect ichicriticize. Ukangoona pashaya love and respect, pane hatred. Proof yekuti pane hatred, they'll give you names, they'll speak bad about you, vanokutuka, vanotaura nezvausina kuita, nezvausingazive. Why? Because ihatred. So iwewe isa mucategory yekuti team rinondivenga, hongu, zvarandivenga, but inyaya yavataurai ndinogona kuimprova, nokuti zvechokwadi apa pakaitika error, but hazvirevo kuti handina kudanwa, hazvirevo kuti handisi gifted. A gifted man can make a mistake. A gifted man can make a mistake, but hazvimubvise gift, zvinongoburisa pachena kuti aita mistake. Vanenge baba, baba kana vakatadza, mudhara ndimudhara, havaite mufana wako, havaite bamunini, anotoramba ari baba vatadza. So category yako haichinje. Saka nhau yatiinayo mulife ndeyekuti kune vanhu vasingazvigamuchire. Sei vandipikisa inini? But I'm trying. Sei vasingaoni zvandinogona? Kune vanhu vari wired zvekuti havaoni anything good from you, no matter how try to do it. Chese chawaita chakanaka, they see something wrong. Chese chawagona, kune itori spirit, mweya wokuvengwa, wekusagamuchirwa. No matter what you can try to do chingaplease vanhu. I remember kubasa kwataimboshanda, somebody ainonoka stereki, akavengwa dhera, akakasika kuuya kubasa instead yekutoremekedzwa. Pava panzi pabasa pakasiyiwa imwe simbi workshop yekushayika, saka munhu atanga kuuya, ndofunga ndiye suspect. Unoita problem nekuita chakanaka. Why? Nekuti pauri pane mweya wekuvengwa. So spirit iyoyo iriko. We need to pray against that spirit. Uregere kungova munhu ano no matter how chakanaka chawaita, haugamuchirike. Why? Itori spirit yekuti vanhu vasakufarire. But nyange vanhu vakakufarira, there is a door, there is a room yezvinhu zvinokupikisa mulife. Mwari vakati, "Let there be light." Manheru acho ndobva vadzoka futi rima. Ndosaka kune night. Night, darkness. But Mwari vakati kudii? "Let there be light." Kuti light rakavapo, but time kune darkness yakauya, and God never complained. Havana kutaura anything negative. He created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night, which means zvakadenha Mwari to create more, zvakadenha Mwari kuburisa imwe ability. Kune zvakacreatwa nekuda kwemaproblems. Dai kusina kudzoka rima, there was no need for the sun, nekuda kwekuti kwakataurwa kare kuti, "Let there be light." So criticism inodenha imwe inability iri missing yaunoita chete nekuda kweshungu. Shungu dzinokupa kudiscover nekuita zvimwe zvinhu. Ukashaya vanhu vanokupa shungu, sometimes in life hauna kwaunoenda. You need those people. Saka evangelist, muri kuti mimi at any given time criticism has to be there? Yes. In anything, for you to prosper in life, you need to have criticism. Chokwadi. Inofanirwa kunge iripo. Ukatoishayiwa, parara. Ukatoishayiwa, afa, because vamwe vari against you, they are not really against you, they want the best from you. Saka paunongoya criticism, ndo paunoita shungu, you do more, you do better. Ukashaya izvozvo chete, unoshaya encourage. Imwe encouragement ndemahaters. Pasina munhu akakutuka, waigona zvauri kuita ndizvozvo, but pawakatukwa, wakastrive to do more. Thank you. Let me hold you there for today until next week on Monday. Amen. It's Recovery Monday Morning Motivation with Evangelist Trymore Muparinga. Today we've just been talking about dealing with criticism. Thank you so much, Evangelist. We appreciate. Amen, amen.